And I am too much. Things say they wise. Three hours later. This man. Soft as candoda, pano sifarira isquandopa. nyama baby. Una nakangonokuonera ndiri kumashure uka ndariona kuti ndo manu type inodiwa nabhusi angu chaiyo aiwa bebi nyama indi omanitsota ka perfect simbi kana kagadzirwa naMwari ndiri mubabhu yangu akanyatsodzirwa Mwaakwana here mwana uyu. Unondishura here we mwana iwewe. Mashura agotwa chaiwo. Nyika yapanduka. Upwere pwere twakadai. Asi uri pama drugs kai. Iri. Anopenga here mwana uyu. You are not mashura agotwa. Unondishura. Mwana yakadai. Papa.